akazobuda pachena ndinenge yamuriyesi mapo yepadomboshe vatikati kuti ndoya ndichatanga yeye mwana mai kana kuti family yakafirwa nemwana kuchibva kwazoita munhu akabudirwa achiti halo ndini mudzimu ndabudirwa pahomwe yandakabata foni iyi mwana wenyu kana kuti mwana wenyu kufa kwakaita kutanga kumanifesta vachiti ndoda kuripo ndoda mombe kana musina kundipa mombe hararami uya varaiti vari kubvunza vasobva kuti muri kuzviziva here kuti ndozvamanga muchitaura but mwana asati aita zvakanaka right so ndo dziri kuitika mwana mudharaka tiri kubata dzinopisa dzacho mwana mudharaka malevo mwana mudharaka hapana chekumirira ka right so tiri kuita katiri pamba chimwe mwana mudharaka tawisi pa 29 minutes after 10 nezuro dzokorora mbichana zvikanzi dzokorora ine simba shamwari yakakwira motikari yeshamwari hapano pakuti asvika pabus stop yake yaburuka zvikanzi shamwari waita basa wandipa lift shamwari ichiti bye bye toonana mangwana achingosumuka mucheka vakafamba vakaenda kunovhunza vaenda kunovhunzira semhuri pana asina kufara nezvaakanzwa ndokubva aramwa akati ndakudzokera kumba nyaya iri kutaurwa paisi kundifadza achingosvika kumba mucheka Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM tawi zatu zafika pa 10:30 timbenkani chokwadi zvikanzi ndine chokwadi munhu anofanira kuti afukunuruyu muhomwe make mune zvaiswa uyezve kuti murume uyu azofa uyu pane zvakaiswa zvakare muhembe dzemwana akavigwa kuya saka zviri kuendera mberi kana mati gaavigwe munhu uyu apaite 3 days panofa mumwe mwana akambofa mhuri yeZimbabwe pa 3 days akavigwa uyoyo mwana wemuzukuru wababa ava vakafa ava akanga afa ari mwanakomana ndokubva afukunurwa abviswa mhuri yeZimbabwe mukoma Ezra vanhu vese vakamira kunze ndokushedzwa masahwira kana kuti neveukama vemunhu uyu zvikanzi ngatiendei patinogona kuita vashoma nasabhuku achibva ashevedzwa zvikanzi ndiri kukumbirawo kuti mupinze maoko muhomwe dzemunhu uyu veukama vakaramba kuti munhu afukunurisa munhu ashande iye zvokuisa maoko muhomwe dzemunhu uyu nokuti vanhu vanobatsira vamwe vashona n'anga nemaprofiti handidi kutendera kana kuvanza variko vanoita masaramusi variko vanonyeba variko vanotaura zvisiko variko vanogadzira zvinhu vachiti ndabata zviri zvinhu zvavangana zvemuhomwe but apa munhu angatori pasi ende munhu akataura semubatsiri anga asingawani nguva yekupinda mumba mune mutumbi awani nguva yekupfekedza munhu uyu sevanhu masahwira aitori munhu akazvimirira semunhu auya ashedzwa neukama vachiziva kuti mubatsiri asi munhu paakashevedzwa anga achinzi ashevedzera kunzi azogadzira paguva kuti chichaitika but asati munhu avigwa asati agadzira paguva akabva ashevedzera kuti ho mirai pane zvaitika ndokunotarisira kunzi shedzai sahwira munhu akanzi izvosimudza maoko ako dzimwe dzenguva pane kuwirirana mubatsiri pane zheti ndobva kwashedzwa muzukuru musikana mwana wemwanasikana asiri werudzi ruri pambapa kureva kuti mwana wemukwasha ndobva ashevedzwa ndokutanga kupinza ruoko hembe yange yakapfeka babava vakavigwa vakapfeka sutu akatanga kuhomwe dzemabhashi akashaya chinhu kusvikira azoenda pahomwe yekuright side kwerudyi ndo makabudisa plastic rairatidza kuti ritefenyuka pakapinza roko pekutanga akavhunduka kuti baiwe achivhunduka kuti ndine chinhu chandiri kubata chiri kutefenyuka but chiri mubepa plastic yakaisirwa zvinhu izvi haisi plastic yakakura semapepa bag iplastic yakakura semapepa mabread aya anoisirwa chingwa yekuti ukabata uri kunozingurudzwa uri kubata nyama but ine plastic kunze ndobva ndabata chinhu ndobva kwazoita wechirume akanzizvo tione maoko pinza roko ndokupinza roko ndobva abuditsa chinhu plastic iri kutodzvanyika ine ropa chabuditswa kunze ndokuonekwa kuti mapatsi emwana mudiki emwana komana ari mukomana mudiki anga ari muhomwe inzwai mhuri yeZimbabwe apo akavigwa mwana akafa 3 days ako mwana mukomana muhomwe dzasekuru muri kuwanikwa muine mapatsi emwana mudiki asi ari muhomwe zviri kunzi mwana yedema muiga kadaiso kwakuchifa mumwe handei panyaya vanhu vakuda kuziva ngatifukunurei mwana uyu mutemo uchibva waramba zvikanzi asina chokuita nesu
aite sei aitu afu kunuru saka toita sei zvikanzizvo iye mubatsi ndiri kuziva kuti achaita sei zvikanzi ndine zvandirogona kuita ndobva ndaita kana chinge ndaita ndichadzorera muhomwe aindizwa pati taakutaurira ndobva taurira vachiri ipapo mukoma wangu vanhu vakatogara pasi kunzi tiri kukumbira vanhu kuti mutende veukama vana tete simukai hama dzemunhu simukai hapana mwana wemunhu here sabhuku simukai ndobva kwashevedzwa imwe hama yakanzi pana pakuchataura baba nhengi nokuti ndiyo hama yemufi akamira kudaro ndokutanga kumhanya brain akutanga kutobvisa hembe hama yemufi ndokutanga kubvisa hembe yakamira mberi kwevanhu achitenda kuti ndiri kutenda kuti panapa mandivigira munin'ina wangu vanhu mauya zvandakatisingafungire afa tisina kuwirana ari pakati vanhu vakatonzwa nyaya dzakutaura munhu munhu akubvisa hembe akutobvisa trousi vanhu vakutusuka kuti vomubata otona panapa zvatoziyana nguva iyoyo vanhu vasati vaenda kure vakutosunga munhu wai munin'ina wangu wasore chipa ndiri kubva pandiri ingawa takawirirana wani ko wazofa sei akutaura zvinoenderana nemunhu aita sei munhu afa kusvikira vanhu vakuti mazona munhu achibva avigwa saka kutaura kuno kwatiri kuita murume uyu vari kuenda musi weThursday ndi mangwana ndo pavari kuenda kune mubatsiri kuti vabatsirwe asi ari kutaura kunzi veukama ndiri kukumbira kuti pane zvaitika panapa nezvamuri kuona ansa mune ipi veukama kachidza kuti ansa taiona saka tisi kuziva kuti mangwana Thursday pavanoenda kune nyaya yavo inopera sei bati panzvimbo zvakaonekwa zvakabuda kuti chichaitika mati ibechnaf bridge mucheka 07139385 fambirwa kuvakuru iongororwe nemutsire wakamuchele wangu provi musarurwa kuno kubulawa chimuti takabata icho chekuhaifiridzi chakanyanya mahwandodzi beni jamu ndiri pano parugare ezraundo murume uyo asiri kubuda mumba uyo umo chikwambo anoshandiswa anoda kubatsirwa ndinonzi Enoch Masuwa ndiri pano pachikwidibe mwana mudhara bati iyi yemunhu wekuvigwa aine mapatsi emwana iyi yakuda ndimi mudhara yakuda ndimi Piorotapio Almighty is fighting for the pit and the pro Father to the perfection of Triba Jumanda Wakachweba Communication Simply the Almighty 10 years would have been before Wakachweba Simply Almighty 10 euros Rigidi Bo Mucheka inyaya yandakataura nezuro iri nyaya yekuti izvo pane mhuri pamba panogara muridzi wemba nemaroja maviri ava pane one mukadzi ane murume wake kwozoita mukadzi anogara ari ega kwoita baba muridzi wemba nyaya ndiri kutaura ndiye mukati meguta reHarare yadaro mhuri yeZimbabwe pamba apa baba vane mhuri yavo vane mukadzi wavo nevamwe vana vadiki nemwana mudiki akatotsvagirwa maid mwana akapiwa chikafu ndobva asiya akagariswa pakanaka parupasa pane kazuva kari nani pafrandi pemba pekuti mwana uyu adye chikafu chake musikana nove maid ndokutanga kuita basa rake musikana uwana uyu achidongorera mwana aine vamwe vana kuti ari kudya nguva yakazobuda yakasvika amai vemwana right vakambenge vabuda vachidzoka vakasvikira panga paine mwana ndokuona mwana ari kuita sei ari kudya chikafu vachitarisa chimwana chikafu chemwana vari kutoona kuti chikafu chakasangana nechimbuzi tsvina inobva mumunhu yatinoenda kunofulasha mutoileti ndobva nechikafu aisa tsvina muchikafu chemwana ndiani chinorwadza tsvina ingari muchikafu chemwana itsvina yevanhu mwana ari kudya vakabvunzisa mumwe mwana anga ari pasaidi kuti wadya were mwana kuti handa kudya mwana anga adya ndiye mudiki chete mamai vakatora plate nekuisa pasaidi ndobva vafonera murume vari kubasa zvikanzi dzokai kuno kuemergency murume achibva svika mwanasikana akaramba achiramba pamba apa panogara amai vepo nevana vavo 3 vadiki vasati vakuenda kuchikoro vese vasati vakuenda kuchikoro nemucheche uyu anova ndiye anogara namaid amai ava vatori nemusika wavo uri parodi kuseni vanomukira kuenda kumbari vachinohodha pavakatobva kumbari vachinobva kunohodha ndo pavakasangana nechikafu ichi murume asvika nemaroja maviri one mukadzi anogara ari ega nemumwe murume anogara nemukadzi wake asi vanobuda nemupaseji vachinobuda ndio rimwe chete mwana akagara kufrandi kwemba murume ari kusvika ari kuona ndo zviripo murume akamboda kuzama kutsamwa
zokutobata musikana webasa kola achida kumurusa akati musandroyo ina ndachandiri kuziva kana pakagara mwana wepasvika vanhu vese apa munhu wese anobuda mumba anopinda nepapa ini kana ndapa mwana uyu ndozoita sei musikana webasa akaramba akanyarara musikana webasa nyaya yakazotaura ndiye kuti madima tifambe kana kune kwamunoziva kuna vanhu vanobatsira tifambe tinogona kubatsirwa musikana ndiye akatanga kuti watikabasei ngatifambei vachibva vabuda ndokubva vafona kune vanhu vakawanda ndokubva vapiwa dzimwe namba dzavakapiwa vakaenda kuwaterfalls vaenda kuwaterfalls vakaenda musha wese kubva varoja musikana webasa nevaridzi vepamba ndobva vaenda ikoko zvikanzi no nemubatsiri pane zviri kundivhiringidza pati ndoda kuti tiende pamunogara ndiri kuda kuti mundiratidze panga pakagara mwana chikafu chemwana chiripi chakanga chasiyiwa zvisina chinhu ndoda kuti ndishandire kabata zvinhu izvozvo ndiri mukati menzvimbo ndipo pakasvika munzvimbo yewaterfalls ndobva vasvika ipapo zvikanzi vanhu ngavagare line baba chete ibvai apa paonekwa zvinhu amai garai vanhu vese garai ndobva vagara ipapo vagara ipapo ndokungotanga kuti kumusikana webasa ndiani shamwari yako yaunotamba nayo pano yauine secret nayo secret iyi unoda kuti inogona kunge chizikanwa nababa but amai ava haudi kuti vaizive munhu waune nhamba naye anogara pano dzaunoziva nemusoro asi dzisimo mufoni ewa zvikanzi ndisisi vanogara murumu umu zvikanzi right pane zvaunoda kuti ndienderere kumberi reka kuti upedze sei wewe nyaya tiinayi panapa haisi nyaya yekubvunza manhamba inyaya yekuti ndiani aita kuti mwana chikafu chakasanganiswa netsvina ndikutanga kuchema asi mati ndini here munondidzingisa basa zvikanzi aiwa alright ndiani munhu anogara achitaura achiti mai vanoshandirai ichapa havakwanisi kubvisa mbedha wavo mumba mavo kana uri paofu iwowo munotenesa kugara zvokuti murume wavo hatifungidzira nanozve chikafu handisati ndataura ndiri kubvunza mashoko iwawo asi zvemwana asendete sei ndazvitaura ndiani zvikanzi ndisisi vemunext door zvikanzi baba mandidana zvese zvandiri kutaura zvina basa izvo asi zvinogona kuti tisvike panyaya tiri kutsvaga moda here kuti nditaure ndibvunze musikana wandirambe chienderera mberi muridzi wemwana zvikanzi ndinoona sokuti nyaya ikaramba ichienda kumberi inogona kukonzesera kuti yakubata vanhu vakawanda saka madima rega zvenyu muridzi wemwana ndinoona sokuti profeti kana kuti godobori mukaramba muchienda mberi zvinokonzeresa saka regai kutaura zvenyu amai vemwana vakati kwete tauya pano kuti tibatsirwe saka patichadzokera achagara nemwana ndiani tisingazive munhu ari kukonzeresa izvi tichagara sei nemaroja tisingaziva akonzeresa tichagara sei semusikana webasa tisingaziva akonzeresa uyezve profeti kana kuti godobori waivatanga kunyaya iyi asi vachiziva kuti nyaya inosvika uko pane zviri kuitika nyaya ngaibude nyaya ngaibude mukadzi ndokutanga kuchema akatanga kuchema achiti murume wangu unogona uchiziva kuti vanhu varida kuuraya mwana wangu sei ezauto pandiri kutaura panogona kunge pakaremera amai ndipekuti mubatsiri akabvunza musikana kuti iwe ndiani anoti kana amai yepano vabuda amai yepana paichapa havagoni kuwaridza mubhedha handifungi kuti kana iwe musikana webasa usipo murume wanogona kusvika zvaanobika ndiani ndofanongedzera zvakare rimwe roja remusikana risina murume riya zvikanzi osho munhu anobatsira achibva abvunza baba kuti baba muri kuda here ndira mberi chibvunza ndichienda kumberi asi hazvina basa asi zvandiri kubvunza zvinogona kuti tisvike panyaya yemunhu akonzeresa izvi aisa nyaya yemwana kuti mwana achitsvina zvikanzi nababa vepamba ndiri kuona kuti yakupinza mazita akawanda saka mukangosiya henyu tigumire papa zviri nani chikonzero tinogona kusogara tisingagarisane zvakanaka amai vemwana vachibva vati kwete kana tadzokera gomba tisina kunzwa chokwadi ndichagara sei maroja ndichagara sei musikana webasa tisina kuziva kuti wonzeresi yekutyisa mwana zvakaipa ndiani azviiti asi baba munoziva here munhu anoda kuuraya mwana wangu nyaya ikaitaurwa
zvikanzi ndakutaura baba totaura zvikanditaure zvikanzi baba naamai ava mune ukama hupi vanoroja pano. Right, Baba Isabel, mambobata makadaro izvo zvikatomboenda kuZimbabwe International Trade Fair anditika tozodzoka takuzonzwa kuti mubatsiri akazotaura kuti ndiani akaita kuti mwana adye chikafu chakazangana nechimbuzi anditika saka hold on ipapo mucheka tomoenda kuZimbabwe International Trade Fair ZITF patinongopedza neZITF todzoka kuzonzwa kuti zvakafamba sei. Zimbabwe International Trade Fair ndikuzimba kuti kuna Ezra Odo uko akari kumbare studio kuya wati atipaka lino kushati yokuna akari ku Zimbabwe International mukati mwegorera 2024 atikalinga kusa mukati mwezvaya nasi timolinga ezikukasa kuti timukati panono kushati etimukweja akari kuona kuti trade gorende imire chini sengumba yopepesa National FM radio atapane masha urana zikuru kukasa kasa makamanga nodikana tifuno kuti trade makuru kukasa kasa amusha 10 minutes but it's zero varo FM radio 18 mungopedzisa iyo hapana chimwe chepa saka ndiani uyu mukadzi uyo yeGirlfriend yababa bamba system next system next girlfriend yamdara but ari kutuma musikana basa ndiye post musikana ndiye akapa mwana no munhu akapa tsvina mwana ndisisi vaya direct iyo direct iyo but musikana akazviziva hello mwene yes they are loud and clear alright musikana anoziva relationship andoziva andotuma kana kutopa mari andoziva ukama hwacho angasingati zvibude nemuromo wake kubudisa ida kuti zvibude but kuti zvibude nenzira yake very clever so amai zvanga vachita pamba every day yange iri nyaya yekuda kungokanganisa kugara kwaamai pamba because aida tongobvuta chimututi achiroja ipapo ka baba ongozobuda machitopinda pamba make achatobi but muchinda wemanje ka muchinda uyo akazingada kurova mubatsiri iwo baba akazinga kuda kurova mubatsiri muchinda iye buridzi upambe wemwana iye akazinga kuda kurova mubatsiri asi vanogara naye sei semukadzi wavo kana kugoti vasogara achidaiso kumwana wake aiwa zvinhu zvanga asingaoni man but even iye murume iyeye maiguru anofanira kuraswa ichapa vaone chiya chishoropodza zvototi mai vakasvika dai vaigona kuti munzi ndovapa mwana wechikafu musikana webasa zvese nemukadzi uyu wokugara pamba pachirozhawo zvake girlfriend ke ngawarwe basa musikana basa kuchengeta security yakadaro afana kugara toiga muchikutoendesa mari it means before tsvina iwo ngogara uchitouraya kudai ende haite zvinhu zvasina kubhadharwa mwene halo ndava mumishayi kune vanhu vanoshereketa vanobata-bata vamwe vari padhuze chaiko ndosaka itaura kuti kana kuine munhu anoshereketa anobata-bata aiwa tinenge chida kuti zvakavanzika zvibude pachena but murume yairwara nepfungwa yeye ari toripo pachechi akatobva atoonomawo vakauya the following Sunday avo vakaona murume akutopawo testimony nefamily iyoyo vachiti munhu wamwari ndo dambudziko ratanga tinaro mumusha handizvo zvega zvakawanda zvikuitika mukati memusha zvakawanda zvikuitika mukati meupenyu hwevanhu zvakawanda zvikuitika mabasa evanhu zvakawanda zvekutambudza vanhu vanhu vasina mbereko muri kuona vachiuya kurekifema vachipawo matestimony avo vane mabasa angawira pasi vane dzimba dzanga dzaparara mamarriage angaparara ndosaka taura kuti paunouya takura point of connection uchiya nayo mapapers evana vako mapapers ebusiness rako mafotos emurume wako mafotos evana any point of connection anogona kutakura takura uchiya nayo kudeliverance center even musi weSunday ndine murume akanga akatosungwa chaiko ari toriko kujere but kubudikidza nemaprayers ataita angari munhu aivhiringidzwa nemadrugs but akanamata naye mwari vakamusunungura kubva kuBelvedere
vakanga ripo musi weSunday vakamuona achipawo testimony yake. Yes, vakamuona kachitipoka testimony yake ipapo kureva kuti ndo kubata kwaMwari. Right, zvakanaka chose. Ndezvozvo. So muri kungonzwa zvikawanda zviri kuitika, even nyaya yevanhu vakauya nezuro zvekare vane mwana uyu wekudyiswa tsvina uyu. So unonyatso kuona kuti zviri kuitika musha iyi zvakawanda. But kana munhu auya kuchechi techiti zvakavanzika zvibude pachena, vari kukubira, vari kukushereketera, vari kukonzera nyonga mukati memusha, aiwa ndosaka kuine yatinoti comatose tiri kuya kubulawayo. Even vakasununguka vari muno muZimbabwe muHarare, aiwa tikutaura kuti tiripo pamuzinda wedu pa private 1-on-1 yatinoita every day, tinenge tiripo pa 745 every day kubva nenguva dza8 kusvikira nenguva dza5. But kune vari kure aiwa unongobhuka wokwanisa kubeserwa nemunhu waMwari uri kwauri. But vakasununguka aiwa tinosangana pa 745 ndo patinge tiri sivareka. Yes, pa number 745 Forbes Road anditika muri musha weWaterfalls anditika Uplands anditika ukwanise kubatsirika zvakanaka chose. Tinotenda chose ka Pastor H Muchefa pamuchananga kudhorobha reBulawayo mufambe nenyasha uyezve nzvimbo yeBulawayo nenzvimbo dzakakomberedza marangarirwa ngatinange panketa 8 hall ipapo ka mugovera uno watakatarisa. Iyo Saturday yatakatarisa iyi, aiwa tiri kutaura kuti simba raMwari change chizviratidza mukati muupenyu hwevanhu. So 8 am tinenge tatanga, but pakati pesapa aiwa tinenge tiripo pamuzinda wedu pa 745 muna Forbes Road. Usacheme nedambudziko rako chiti ndatenderera ndaedza zvaramba. Aiwa kuRegfem vari kuuya ndo vanenge vachiti zvaramba kwemakore, but ndo vatiri kuona vachirwa zvakanaka naMwari. Iyo Sunday yatabva iyi aiwa tinongofara zvikuru, panga pane basa rakawanda. Tichingopedza kubulawayo tinenge tatodzoka Sunday chaiyo tinenge takuita pa Regfem grounds. Kune vasingakuzivi aiwa mukangosvika pa head office yedu pa 745 kune mabhazi mahombe makombi anotakura vanhu achivaendesa kuchechi. So musi weSunday tinenge tadzoka tapo pa Regfem grounds. Chikafu chakazanganiswa nechimbuzi. Pastor H Muchefa ndo vakabatsira muri iyoyo vakaidzikinura kubva kudambudziko rakadaro. So it's the home of deliverance and in the arena of testimonies. Zvakanaka Pastor H Muchefa ndokutenda ichose pambi zvakanaka rambai muchitinyengetera mazuva ose. Tinotenda zvikuru nemuri yeZimbabwe. Mwari ngakuropafadzei, Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakutungamirei muri kwamuri koko muzita raJesu Kristu. Namba zvikare 0772 526 189 0772 526 189 ne 0774 985654 ndo namba dzangu idzodzo. Tinotenda Pastor H Muchefa mufambi zvakanaka. Dai kuri kunzi hachipo tingadai tichiti tikarima hapana chataikohwa nekuti zvese zvatarima zvaingopera kudyiwa. Saka chisikwa ichi ndo chiri kuita kuti tikarima tikwanise kukohwa. Chisikwa ichi ispider. Yes, ndiri kureva dande mutande mudhara. Maspider zvakaonekwa panapa nemascientists maresearchers vari kuti maspider basa rawo mumunda muya ndo anoita basa rekubata zvipembenene vana mhashu nezvimwe zvese zvinodya zvirimwa zvati zvinodya mashizha nekuboora even nemakonye anofamba achinoboora chibage nedzimwe mbeu dzatetarima. Maspider ndo anoteya madande mutande muminda achibata achitodya kuitira kuchengetedza goho rako iwewe. Wongu unozoisako unospreya mushonga nekuzodidi, but maspider zviri kunzi 80% of pest kubvira kumakonye kubvira kumashu malocust nezvimwe zvimagrasshopper nezvimwe zvakasiyana zvinobhuruka zvichiboora nekuruma mbeu. 80% yacho inobatwa nemaspider. So ukapinda munda mako pakusakura ukawana muine madande mutande masiye nekuti ndo ari kuita kuti ugute. Mucheka. Right, vaIsabel pakunopedza bhayabhayaka varipo vanhu vari kuvhunza vachiti no tokumbirawo nhamba dzemubatsiri adzikinura vakawanda kubva mudambudziko. Nhamba dzacho dzinoti kudii? Chokwadi muri yeZimbabwe nhamba ngachitira kuti page nav inoti 0714 204 235 0714 204 235 yekupage navo. Haenda taura muri yeZimbabwe yekukwekwe 0712 0772
143 143 0772 143 143 ne mdara ungachora nyaya kukuma kwemombe goreria 0717 293 982 0717 293 982 nemwe yachinoti 0712 910 770 0712 910 770 beshinafu zvekare 0714 204 235 0714 204 235 tinotenda chose baba Isabel asi varipo vanoda kufonera imimi vanokubatai pa namba dzipi vachiwadi vanondibata pa namba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 2635 36 0736 2635 36 ndapota musabhipa Peter Zulu Mr. Manza haisekwi vari padombo cha magwira ntchito